Muri Zimbabwe aiwa uya munzi zvazvitagwa naNelson Chamisa aiwa apindira akapedza gakava nemashoko ataura zvabvundutsa vanhu. Sara moendera mberi mashoko ataura ndokurudzira chibva watosubscribe wolike woturn on the bell icon tamuchiona mabhidzi anokupa pano paZim News Live nekuti president wevanhu vaNelson Chamisa aiwa voya vataura mashoko aiwa abvundutsa ruzhinji notaona paX pavonyera vachiti a new heart for politics in Zimbabwe, setting up an integrity government, the citizens' government with the following attributes: an integrity government, a helping government, a caring government, a welfare government, a truthful government, a loving government, a peace-seeking and giving government, a blood-saving government, a reconciling government, a unifying government. God is in it. One people. Ndo mashoko anoitwa naNelson Chamisa. Muri Zimbabwe aiwa vanyatsa kuratidza kuti ivo vari kunyatsa kudivhota for change, havasitomboda kana zina nebasa rese. Aiwa ndo mashoko akatogwa nemukuru vaNelson Chamisa. Aiwa vanhu vari kuuya vachiresponda kune meseji yavo vachiti chokwadi president. Muri Zimbabwe chimbotiudzai munoti kudii pamusoro pemashoko atadhilivharwa aiwa napresident vevanhu. Pinda mucomment section medu amusaka no-subscribe kulike noturn on the bell icon tamuchiona mabhidzi anokupa pano paZim News Live.